unoponesa, utoro unorema. Asi atarisa nyika, atarisa zvivi, yakabuda misodzi, akati zvapera. Nekuda kwerufu rwake, isu takapona. Kutambura kwapera, kungorwara kwapera, kuchema kwapera, bereko unoibata, zvese zvapera, zvese zvapera. John chapter 3 from verses 16 to 21 rinotaura kudai nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake akaberekwa mumwewo kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu usingaperi. Nokuti Mwari anakutumira mwanakomana wake panyika kuti atonge nyika asi kuti nyika iponeswe naye. Unotenda kwaari angatongwe asi usingatendi ndiye uchatongwa. Nokuti anakutenda kusindiri mwanakomana wa Mwari akaberekwa mumwewo kutongwa ndokuku kuti chiedza chakauya panyika asi vanhu ndokudarima kupfuura chiedza nokuti mabasa avo akaipa. Nokuti mumwe nemumwe unoita zvakaipa unovenga chiedza hauye kuchiedza. Ukaverenga bhuku ra1 Peter 3 verse 18 yobati nokuti naKristu wakatambudzika mukamwe chete pamusoro pezvivi iye wakarurama nokuda kwevasakarurama kuti atise kuna Mwari. Wakaurawa hake panyama asi wakaruramiswa pamweya. Hama dzangu pakusarurama kwedu isu takatengwa neropa, ropa rakayerera pamuchinjikwa. Zvakarwadza zvikarema asi wakazviita kuti tiiswe kuna Mwari. Na uchava vana vaMwari iwe neni ngatisiye mabasa akaipa tinamate mumweya nemuzvokwadi.
Leadmas.